tichirongwa pano pa Zoom, Facebook Secrets and Confessions. Regaiti vatapinda muma messages edu atatsoka takakubatirai. Anzi makadiniko yenyu mukoma nashey, ndiri mukadzi akarorwa. Tinogara kuno ku South Africa, inini nemurume wangu. So murume wangu akabva atanga kudanana nemukadzi wepa next door. Kwava kutomuvhurisira kadhi reku bank, mari yese ya ainge achishanda yainge ichinopinda kukadhi ikoko aingoya kumba ari maoko achingoti vanhu vacho vari kunetsa kubhatara. Izvo iye ainge achinyeba hake kusvikira ndazozvibata ndikabva ndaenda kumba kwemusikana iye tikabva tanotaura nevabereki vake vakatombozama kumurambidza. Murume wangu nemusikana uyu vose vakabva vati zvainge zvapera, asi unongoona nema actions kuti vanhu ava vachiri vese. Inini hangu ndakazosiya imba yacho atore hake mukadzi wake uyu. Ndinganzi ndakatadza here? Please help me hama dzangu. Vedare, that is a message yatakatumirwa navanzvadzi vedu. Such a sad story. Please let us try to talk with her in the comment section. Regaiti vatenda panyedu inotevera. Hanzi mukoma nashey makadi chitupa changu vigai. Inini ndanga ndichikumbira kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu. Ndava nemakore ndichingotsvaka basa muno mujobek, but handina kana chandiri kuwana. Kutaura kuno rent chaiyo andisati ndatobhadhara. Please ndibatsireiwo ndikwanisewo kuwana basa. Ndiri kunonzi kuEbony Park. Namba yangu ndiyo iyo yandakupai mukoma nashey. Kana kuine anyone wekuti anokwanisa kupota achindipawo mapisi job, kunyange rikava basa zvaro, restay in, inini ndinorida zvangu. Vedare, that is a request yatakatumirwa nemwanasikana uyo. Tiri ipapo ndanga ndichikumbira kuti vana Hidey vanouya nema request, especially vanenge vachitsvaka help. Kana pakazouya munhu anenge achida kukubatsirai, vamwe venyu munozoramba kana munhu iye akati ane musha wake waanenge achida kuchengeterwa kuZimbabwe, munenge muchingoda help yemuno muSouth Africa. Saka ndinofungidzira kuti zvakanaka kuti kana uri pakutsvaka help inenge yauya, chimbogamuchira iyoyo, nekuti Mwari vanobva vatokukomborera uchibva ipapo, not kuti wobva wasarudza kuti ndiri kungoda zvemuno muSouth Africa chete. Regai tivataenda panyedu inotevera. Hanzi, please hide me. Ndinokumbirawo advice, ndaremerwa nepfungwa. Ndine boyfriend yandakadanana nayo last year muna August. Aiuya kumba kwangu but ainge asingadi kuti ndinge ndichiona kwaanogara. Ndakasvika pakuti andichadi nezvako, nekuti andingafambidzane nemunhu wekuti ndinenge ndisingazivi iye kwaanogara. Akabva atama kwacho kwaanogara, akabva atsvaka imba. Andina kana kuzomboda kusvika kuimba yacho. Takataurirana tikabva tadzokerana. Ndikaenda kumba kuZimbabwe, ndikabva ndamusiya achirara kumba kwangu. Ndichidzoka ndakabva ndawana atora hembe dzake dzose ava kugara mumba mangu. Apa ainge asina kana kumbonditaurira. Ndakabva ndangoona dzatongova hembe. Problem iriko, ini andidi kugara nemurume anenge asina kundiroora. Ndomudzinga sei kumba kwangu? Pane future here apa, kana kuti kushandiswa? Sei azogara mumba mangu asina kundikudza? Kuita zvekuzobvunza kuti ko hembe dzako dzakawanda kudai dzinotsvakei muno after 4 days zvaitika apa iye anga asina kana kumbotaura? Ndodi apa. Vedare, that is a message yatakatumirwa navanzvadzi vedu. Please let us try to assist you in the comment section. Regai tibva taenda panyedu inotevera. Hanzi, mamuka sei hama? Inini ndaitawo dambudziko kunyanya madzimai. Ndibetserei, ndine shamwari yangu yechirume. Takaguma kusangana muna March nekuti tainge tiri kunetsana. Then nyaya iri apa ndiye kuti ndakaguma kuenda kuma periods musi wa 13 to 17 February. March andina kuzoenda, ndikabva ndatenga pregnancy test, ikabva yabuda iyo in negative. Asi ndainge ndichiita ma symptoms emimba, chirungwirira, kurwadziwa lower abdomen nemusana. April 4 to 8 ndakuenda futi. Now mazamu angu akura, ndaita katumbu kandisiri kunzwisisa. Minyatso yangu iri kundirwadza, ingava iri mimba here oro zvinhu zvekuti zvinongoitika. Thanks kune vose vachakwanisa kunzwisisa.
kundibatsira inini ndichiri mudiki andisi kunyaso kuzvinzwisisa. That is a message yatakatumirwa nemwanasikana uyo kunyanya kwavanokadzi. Please let us try to make her understand what is going on in the comment section. Regai tiva taenda panyedu inotevera. Hanzi makadi zvenyu mukoma nashi, inini ndirikuda kutaura nyaya yakamboitika pakati pababa vangu nematsikoma avo. Baba vangu ndivo vainge variko twesaka, ndivo vainge vakasiwa pamusha. I still remember kuti vakazotomborwitsana zvekutoburitsirana mapfumo nematemo nematsikoma avo, asi vakaramba zvose zvavainge vachipomedzerwa. But pavakazviita zvinhu izvi, baba vangu, inini ndainge ndiripo, ende zvinhu izvozvo vakazviita usiku. Baba vangu vakaenda kudhorobha ndokubva vanotenga saga ravo resimendi, ndokubva vadzoka nesimendi iya vakaichengeta mumba mavo. Asi nerimwe zuva tatopedza kudya, baba vakabva vati ndiende kunoburitsa bhegi resimendi iroro. Baba vakabva vanditi ndikanye dhaga riya rekuvakisa. It was my first time ndichikanyiswa dhaga iroro rekuvaka. Ndapedza kukanya, vakabva vanditi ndipushe bhara iroro. Tikabva taenda kumakuva. Makuva epamusha pedu haasi kure, ari kumasaidi kwakavakirwa matoilets. Ndokubva taenda kuya, baba vakabva vatanga kuvakirira paguva rasekuru baba vavo. Zvinhu zvose izvi vakazviita usiku, ndini ndainge ndakavabatira tochi. Vakati vapedza kuvakirira guva riya, zvinhu zvese izvi mukoma nashi zvakaitika muri muna November. Takangoti garei baba ndokubva vadzokera kudhorobha. Vakadzoka vane rimwe bhegi resimendi, vakabva varigarisa zvikari mumba mavo. Papera zvimazuva vakabva vandidaidza. Zuva rainge ratonyura, vakanditi ndikanye dhaga semakanyiro andainge ndakaita last time, but vakati ndisiye dhaga iroro rakaita dete mbichana. Ndakati ndichangotanga kukanya dhaga riya, kukabva kwatanga kusarasara zvimvura. Nguva yose iyi pandainge ndichikanya dhaga, baba vangu nasabhuku vainge vakatomira vakabata matochi vachiita zvavo nyaya. Sabhuku uyo wandiri kutaura nezvake munhu atori neukama hwepadhuze nesu. Mudzimai wake ainge akatogara mukicheni naamai vangu. Ndapedza kukanya dhaga riya ndakabva ndarisa mbara, ndokubva tadzika. Takati inini, sabhuku nababa takananga kune makuva emumusha. Baba vangu vakangoti vachingotanga kuplasta guva rasekuru, mvura yakabva yatanga kunaya zvekuti vaiti vachiplasta dhaga rose rainge richiyerera. Even though ndainge ndichiri mwana mudiki, but handina kukwanisa kunzwisisa kuti ko izvi zviri kumboitirwei zvekuti baba vari kuramba vachingoshingirira kuplasta iyo mvura ichinaya kudai. Amai vangu nemudzimai wasabhuku vakazouya vakabata mazisaga, ndokubva tapfeka mazisaga iwawo. Sababa vangu vakabva vatokurura nhumbi dzavo dzose, ndokubva vapfeka zisaga iroro. Mvura yose yakanaya ikaperera pamuviri yedu, mvura yakati ichinogasa. Amai vangu nemudzimai wasabhuku vakabva vawaridza chimhasa chavainge vauya nacho. Vapedza kuwaridza chimhasa chiya, baba vangu vakabva vaenda Pamusoro Peguva rasekuru, ndokubva varara vari vose naamai vangu. Zvakaitika ipapo zvinhu zvekuti kunyangwe vabereki vangu vasina havo kuita bonde, but zvinhu zvekuti semwana mudiki, semwana ndaisafanira kunge ndichiona vabereki vangu vachiita zvinhu zvakadaro. Ende vakarara Pamusoro Peguva, guva racho riri guva rasekuru vangu. Amai vangu vakauya vakagara sekunge vakarara pamusoro pababa vangu, sezviya zvinoita munhukadzi kana ari iye ari pamusoro pemurume panguva yebonde. Mudzimai wasabhuku akabva atora chimwe chiplastiki chainge chakasunganidzwa, ndokubva aburitsa umwe mucheka wainge wakaita wered. Iye akabva abata rimwe side, sabhuku vakabata rimwe side, ndokubva vaenda paguva riya vakabva vafukidza vabereki vangu. But havana kutora nguva yakareba vakavafukidza, ndokubva vabvisa jira riya rainge rakaita red. Takazogara kumakuva ikoko kwenguva yakati rebei. Vabereki vangu sabhuku nemudzimai wake vainge vachirwidzana nekuti vange vachipisa mucheka iwo wered. Mucheka uyu vainge vakaunganidza Pamusoro Peguva rainge rabva mukuplastiwa nababa vangu. Mucheka uyu vainge wanyorova zvekuti wairamba kubatira moto, asi ivo vakaramba vachingozama kusvika mucheka iwo wazobvira. But hauna kutsva zviya zvekuti wakapera, vakabva vangousiya uripo Pamusoro Peguva iroro. Mangwana makuseni seni ndakanzwa baba vangu vachiuya kuzondimutsa vachiti ndiye
ndiende kunotsvaira madota ejiraria ravainge vazama kupisa. Ndakati ndichienda kuguva kuya ndakabva ndaona sekunge paguva apa painge pakagara munhurume nemunhukadzi. Pati vanhu vaya vakabva vangonyangarika. Pandakasvika paya ndakabva ndaona kuti pamusoro peguva paisatombora kidzika sekunge painge pamboveserwa moto. Ndikabva ndadzoka kumba asi ndakati ndava murodi. Ndakaona sekunge ndaiteverwa nechimwe chinhu chaita sekunge nyoka. Ndaiti kana ndikacheuka chinhu chiya chaibva changonyangarika. Pandinofamba ndobva ndanzwa kuti kumashure uku kune chinhu chiri kunditevera. But pandinomira sound iya yaibva yanyarara. Chinhu chacho chaifamba sekunge chiri kukwesha nepasi. Sound yacho yainge ichityisa. Kubva musi iwowo ndaiti kana ndikatumwa kumatanga kuti ndinokama mombe. Kunyangwe mombe yacho uchitoziva kuti mombe yakati inofanira yakasisa nemukaka. But uchinosvika waiona kuti mombe iyoyo inenge isina kana mukaka at all. Dzimwe nguva ndaiti kana ndava kusvika kumatanga ndaibva ndangoona umwe mupurwa. Mupurwa uyu kuti nditi unenge uchitiza wakananga nekupi waingoita zvaizvo zvekuti unongoti ukautarisa mupurwa uya unobva wangonyangarika. Ndine umwe cousin brother wangu wandaisienda naye kumombe tichinofudza mombe. Pane umwe musi wekuti takati tichifamba akangokaruka angomonererwa nemupurwa. Paakadanidzira kuti ndamonererwa neshato iye ainge achifungidzira kuti amonererwa neshato. Patakadzoka tichimhanya tikabva taona kuti yainge isiri nyoka bhati raiva zimupurwa. Ndainge ndisati ndambosangana nemupurwa wainge wakakura kudaro because muswe wemupurwa uyu wainge wakamumonerera kusvika mumabvi umo. Saka takangoti wona zimupurwa iro apa tainge tava kutononga matombo ekuti tirove mupurwa iwo nerekeni dzatainge tiinadzo. But takangoti tichapedza kuunganidza matombo takabva tatoona kuti kazeni yedu yainge yatowira pasi ainge achigwina gwina sezviya zvinoita munhu kana aine pfari ainge achitopupa furo mumuromo. Vamwe vose vakabva vatiza pati ndini ndega ndakangoramba ndakamira ipapo. Mupurwa kuti titi wakatiza wakananga kupi handitombozivi kuti wakaenda nekupi because painge pasina kana muwezva uya unorakidza kuti pano apa pafamba chinhu chihombe. Semakuriro ainge akaita mupurwa iwo paifanira kutosara muwezva but hapana kana muwezva wandakamboona. Cousin brother wangu uya akabva arecover mukumuka. Iye akati ndakaona munhu ainge achifamba musango achiita sekunge ainge achiteverera kumashure kwedu. Ndokubva ndambomira the time yakasara ari kumashure isusu tichifudza mombe tiri kumberi. Saka anoti akazongokaruka munhu uya atosvika padhuze naye. Paakada kudanidzira akabva aona kuti munhu iye akabva ashanduka akaita mupurwa. Mupurwa uya ndokubva wamumonerera ndokubva wamuruma. Panzvimbo pacho paiti ndipo pandakaruma painge pasina kana chino. But cousin brother wangu uyu nanhasi ane dambudziko iroro rekuti anongokaruka adona zviya zvepfari. Nanhasi haana kana kukwanisa kuzombowana help. Chimwe zvekare chakazoitika mukoma nashi ndechekuti baba vangu vainge vaine umwe mukoma wavo. Bankuru ava kubva zvavainge vakabva muZimbabwe vachienda kuAmerica havana kana kuzombogara vazodzoka. Asi bankuru ava pavakazodzoka vakadzoka nevana vavo 2 vasikana nelast born yavo ainge ari mukomana. Pavakadzoka mwana iyeye akazofa ari kuholiday. Titori kumusha takangonzwa kuti vainge vaenda kunotuwina kudhamu. Bankuru vedu ava pavakauya kumusha vainge vachitogara pamba pedu. Vakatoya vakasungirira boti ravo pamusoro pemotikari yavo. Vaitova nehembe dziya dzemasea driver. Saka zuva ravakabuda vachienda kudhamu vangu baba vainge vabuda vamboenda kunoona sapuko. Ndokubva vazosvika bankuru vasipo. Baba vakangobvunza kuti ko vaenda kupi. Ini ndikabva ndataura vakati ko vakusiirei. Iniwo ndainge ndisingazivi kuti wai vainge vandisiya. Asi ivo bankuru vakangobuda vari ivo bankuru maiguru nevana vavo havana umwe munhu wavainge vakatakura. Ivo baba vakangoragidza kuti vainge vasina kufara nazvo. Pasina kana kumbopera nguva takabva taona motikari yabankuru ichimhanya ichipinda pamba pedu. Ndokubva vatanga kutaura kuti pavainge vakagara muboti nemwana wavo mwana wavo akangosimuka ndokubva atanga kukwina kwina akatanga kupupa mafuru ndokubva atowira mudhamu. Matemo akazobuda mukoma nashi mushure mekunge hama dzose dzababa vangu madzikoma ababa nevanin'ina vababa nana tete vauya vakaungana pamba pababa. Vose vakabva vatenderana kuti hakuna ainge achifanira
kuzochema mwana uyu ainge awira mudemo iri kusvika zvazozivikanwa kuti chii chainge chakonzeresa kuti ange achinyura mudhamu iroro. But amai vangu vakazobatwa nevamwe tete hanzi vainge vachichema mumba mavo, hanzi vaiti kana vakagaragara nevanhu vobva vanopinda mumba mavo vobva vatanga kubudisa misodze vachichema. Saka vamwe tete hanzi vakazotevera amai vangu ndokubva vavaona vachichema vachidanidzira zita remwana wabangukuru ainge anyura mudhamu. Mwana uyu wabangukuru mutumbi wake wakazongowanikwa wakapapamhara pamusoro pemvura. Rufu rakazoitwa mutumbi wake ukabva waradzikwa pamba pedu. But mukoma nashi pamba apa apatombogariki zvachose nekuti izvezvizvi ndine umwe musikana, ini ndiri kuno kuSouth Africa, saka ndine umwe musikana wandakatsvaka kuti ange achitarisa baba vangu nekuti vangu baba vakura. But musikana uyu anogara achindipa mareports ekuti kana usiku ukangosvika chete baba vanotanga kuchema vachiti panze apa ndiri kuona moto, ndipinze mumba. Saka iye anoti nai sekuru muri kuda kuti ndikupinzei mumba sei nekuti izvezvizvi tiri mumba. But ivo vanenge vachingoti ndiri panze, panze pacho pane moto, ndipinze muno mumba. Inini womukoma nashe ndine mamwe masisters, ndine zvekare mamwe makazin sisters, ndiri munhu wekuti I am very open kwavari. Saka ivo vanopota vachindikudza nyaya dzekuti bhuti isu tinoti kana takarara tinorota umwe murume dzimwe nguva anoshanduka kuita mupurwa obva atanga kusangana nesu pabonde. Dzimwe nguva unotoona kuti uyu munhurume, but dzimwe nguva mukurota unoona kuti panapa ndiri kutosangana nemupurwa. Nditori nedzimwe hanzvadzi dzekuti dzakatotadza kutobata vana zvachose. Handizivi kuti vana vabangukuru avo vari kuAmerica upenyu hwavo hwavari kurarama upenyu hwakaita sei, nekuti hatina kana kuzomboita communication nekuti ivo bangukuru kubva zvavakazodzokera kuAmerica havana kana hama yavakazombotaura nayo zvekare. Kana vari sevakuasha tinosvika pakushainirwa nevakuasha zviya zvekuti kana hanzvadzi yako ikakomplaina ikati bhuti kuno ndakarohwa nemukuasha wenyu, ukada kubvunza kuti konai mukuasha chii chakakonzeresa kuti unge uchinetsana nehanzvadzi yangu, ko paari kutadza ndepapi pazokonzeresa kuti unge uchimurova semwana kudaro, unotonzwa mukuasha achikuudza kuti kana muchida kuuya kuzotora sisters yenyu uyai kamungotora sisters yenyu. Zvibva zvangogara zvandibvira kumhepo. Kushainirwa nemukuasha chinhu chitori normal kwatiri mukoma nashe. Nao handizivi kuti secret iyi yandakaona vabereki vangu vachiita ndoudza vanhu here kana kuti ndongonyarara, nekuti dzimwe nguva ndinombofunga kuti kana ndikataura ivo baba vachiri vapenyu, nekuti vedu amai vakashaika parufu rwaamai vedu pakatoboonekwa mupurwa zvisina kana kutombonzwisisika kuti mupurwa uyu wainge wabva nekupi, but zvakabva zvangonyararwa. Mukoma nashi isusu tiri vanhu vekuti takachema amai vedu tikasvika mukovaviga pasina kana hama yavo yakambosvika pamariro avo, kunyanya hama dzaamai dzemudhuze, nekuti kune dzimwe hama dzaamai dzekutoti kana tiri pamusha pedu tinotoona kuti pamusha pacho apo, but ivavo vatakasvitsa shoko vakangoti tichauya tichauya havana kana kumbogara vasvika pamariro aamai. Iyi ndiyo nyaya yangu mukoma nashi, please itaiwo zvekutaipa voice rangu. Vedare, iyo ndo nyaya zvinotyisa zvinoyera zvinoda kufumurwa, ndo voice note randatumirwa namukoma vedu. Ya zvakangoma hazvo vedu we, tosangana zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.